Right. Mamuka zvakadi vana veZimbabwe. Tinokudza Mwari zvikuru mangwananano semusuwo Sunday, zuva rakatsidzwa kuti rinamatwe Mwari ari zvakare muchengeti wedu mwaka nemazuva tichirarama pamusoro pepasi. Saka tinoda kumukudza zvikuru, especially kuzuva rakadai. Mwari ngaaramba achitaura pamusoro peupenyu hwedu. Mwari ngaaramba achitaura pamusoro pestruggle yatakatarisana nayo. Ndava pasina iye hapana chakaitwa. Uye iwewo munhu kana even Mwari ariko asi unofana kuti uite action. Nekuti that's the reason why even maiona na David, even Mwari anga ariko, David aitogadzira chitava chekuenda kunorwisana nemivengi. Kora kuti simba raMwari ririko. Asi iwewo munhu pane paunofana kuti uite. Ukangoti Mwari iwe usina action yaunoita hapana kwamunoenda. Munoramba kutambudzwa nemadictator. Pane pamwe pakuda kugadzirwa chitava, tati zvitaure nhasi uri musi weSunday. Chitava chaDavid chakudiwa muZimbabwe kuti nyika yeZimbabwe isununguke. Mwari ari kuti ndakatoita pangu, but as long muri mbwende hamufe makasunungurwa, hamuzoiona Canaan. Canaan haisi kuzombofa yakaonekwa nembwende. So sumukai vechidiki, so sumukai vasikana. Mutambo watakatanga hausati wapera, ende hausati wapera, asi tiri kuupedza zviri very legendary. And process yedu yeimpeachment kutanga musi weTuesday ndo pari kutanga process yedu yakutoenderera mberi. Saka nhasi mazuva andira kutaurira ro musi weSunday, get ready, garai makagadzirira, because pane zvatichada kuti tiite tese. Handi mazoona mutambo watakambotamba hausati wadizva, hausati wasaka pane zvatida kuti, saka endai muudzane kwese kwese. Ndava tine patichakudai, saka makaona taakuzoti taakukudai tinenge taakutokudai. Saka ngazvizikanwe izvozvo kuti impeachment yedu musi weTuesday yakutanga, process yakutanga. Haambofa akaitonga nyika imunangagwa zviri very peaceful, as long asina kuita step down. Ngaaite step down aende kumba, hapana chinhu chiri kudzokera kumashure. Tuesday impeachment process yakutanga. Saka imi sevanhu chigadzirirai, handi mazvinzwisaka, chigarai muri ready. Handi manzwa ari kutambudzwa ndimi, havasi vageza, ane matambudziko ndimi imi vanhu. Saka imi munofana kudokwairira chokwadi chekuti imi mumwe nemumwe tirarame, nyika yedu iraramike zvakanaka. Tinoda politics dzine kubatana, dzekuti vana veZimbabwe vataure nezwi rimwe chete, kwete kuzondana, kwete kutukana. Aiwa, Zimbabwe ndeyedu tose, no to tribalism. Hatidi izvozvo, hatizvide munyika medu. Marudzi nemarudzi tese tiri vana veZimbabwe. Saka hatidi vanhu vanoparadza nyika yedu nezvinhu zvisina nebasa rese. Ngatibatanei titemekishwa kuti uyu mambara uyu aenda. Handi mazvoona zvizhinji chaizvo zvatinazvo neinformation yatina nemabirwo ari kuitwa mari nezvese tinazvo, but takazvitaura kakawandisa. Hatingarambe tichingozvitaura. Now our stage is for way forward kuti timubvise. Haambofa akaitonga kunyepa. Kana kune vari kunyeperana kuti aiwa anotonga muri kunyeperana. Saka kune vamwe vasati vajoina chitima ichi chegeza revolution, endai muvataure kuti vakomana, chingungu ndengutu chechechi, moto weNinevha chiri kuuya zvakare, chiri kudzoka zviri very legendary. Saka imimi vechidiki, imimi vasikana vechidiki, chichengetai nyika yenyu. Nyika haichengetwe nembwendi. Tinoziva kuti tine vamwe vedu vari kumajeri tiri kuvanamatira. Nyika haizochengetwa nembwende, nyika hairwirwe nembwende. Handi mazvoka vaMugabe vakasungwa, Nelson Mandela akasungwa akagara mujeri. Handi mazvoka. Saka hapana chinoshamisa pamusoro pejeri, rinorwadza, but dzimwe nguva jeri iroro rinogona kutogadzira legacy yako iwewe munhu. Ndava vese vana vese vakasungwa mazita avo chekuti takatoanyora pasi inhoroondo munyika, ndo mawo vhesi vakutogadzira legacy yavo, legacy of today. So we must protect our generation and our generation to come. Vana vedu vatiri kubara ava vazombofa vakairarama Zimbabwe yakanaka as long yakepchwa neregime kwamunangagwa. Saka ngatibatanei totaura nezwi rimwe chete. Impeachment musi weTuesday chachaya, then imi vanhu garai makagadzirira. Handi manzwa
hapana chiri kuzodzoka kumashure. Let it be clear, hapana chiri kuzombofa chakadzoka kumashure. Kune vamwe vangu vachiti aiwa zvino vazomira aiwa kani takazviona kumunga akunaipwa anoenda chete asingada achida ngabe akaita mazuva mangati kwachingoti handidi but impeachment chiwauro manje ichocho ma-MP ari kutofona kuti akomana maapapiko toda kupedza nhau toda kungotamba bhora tiraramawo zvakanaka tanzwa nevanhu vokutukwa kuma-constituency kwatinobva ma-MP ari kutochemawo nemurume uyu anofunga kuti anodiwa kawo haadiwe. Unoziva here kuti ukatarisa statistics dze-election ye-2018 obva watarisa 2023 inokupa result yekuti Mnangagwa haadiwe because ma-MP akahwina nemajority akawanda iye akaluza. Mucherechedzo kuti vanhu vaitoenda muballot box vaitoti MP ndingamuvhotera but Mnangagwa no. So anyway, tenzi ngakuitire zvakanaka mukomborerwe netsitsi vari mumakereke nhasi unoyu ngatirambe tichinamata hapana chakaitwa pasina Mwari. Mwari ngaaramba ari kurutivi rwedu nezuro aingova Mwari nhasi namangwana. Mwari mumwe chete iyeyo ane zvaakaita ane zvaari kuita ane zvaachaita. Saka nguva dzose tinodana zita rake. Ndiye mururamisi, ndiye mununuri, ndiye muyambutsi uye ari muvhumbamiri pakati pedu. Saka tenzi ngaakuitirei zvakanaka. Let's pray against the spirit of delay. Let's pray against the spirit of delay. So may God bless you.